Uda kubhadharwa here? Ndoda kubhadhara. Uda kubhadharwa chii? Mombe 5. Paurume hwakapiwa nomukadzi hwaakapa mukadzi asi wake. Mukadzi wacho ngauye andipe urume wacho. Uda chii? Taura ndikutaura kuti uda chii kumukadzi yeye? Mukadzi yeye ndikuda mombe 5. Pachii? Kudanana kwavaiita. Uda urume hwako. Taura kuti ndikuda urume hwangu hwomurume wangu ndozvitaura. Ndikuda urume hwangu hwomurume wangu. Ndo hwauri kuda. Akahwisa ungano ukahupima noticeable. Uitsotsi uyu. Nanhasi achine linki, achine communication yaari kuita nomudzimai wangu. Because pavanopinda message ndikatausendera mudzimai ari kutiza ndikuda mafaera asina kukanikwa nezvepadera ndoda nyaya dzechokwadi saka ndavingawo payment yakanzi murume uyu. Okay. Uyu ndio chikomba zviya. Dayo chikomba taura tizo. Pamusoro mama. Pari zvino ndichiri kutsvaga mari. Asi handaiwana. Asi nyaya iripo ndekuda so kumba wangu akutawo dambudziko. Mudzimai wangu ari kunyunyutawo pakare. Mudzimai wangu ari kunyunyutawo. Ari kuti mudzimai wake uyu akandana neni achiziva kuti ane murume. Saka ari kudawo kubhadharwa. Taura neni siyana novana ava. Kozoti inini wacho mama. Pai ndakati inyaya yandikutongerwa ndekuti usangere pakuti paudana nemukadzi mameseji here kudana nepamuromo handichabvira ndarara naye ndochoka chiripo inyaya yakaitika ndiyakudhara isiya manje. Alright, aiwa zvakanaka. Vanhu vari kutaura vakagara vasiyana nawo tera taura neni. Uda kubhadharwa here? Ndoda kubhadhara. Uda kubhadharwa chii? Mombe 5. Paurume hwakapiwa nomukadzi hwaakapa mukadzi asi wake. Ukamuona kuti akaupisa here urume wacho. Ukarara nomurume chii chinobuda? Ndinobvunza iwe. Panobuda urume. Saka uri kuda chii? Taura point yako. Ndikutaura newe. Ukuda chii? Haini ndoda kuripo nekuti mukadzi. Ukuda chii iko choda kubhadharwa pachi? Taura uda kubhadharwa zvinhu zvangu zvakati zvakabviswa nomurume wangu. Uda kubhadharwa chii? Ini ndoda kubhadharwa mombe 5. Uda kubhadharwa aiwa ndazvinzwisisa zvese izvo. Uda kubhadharwa chii? Mhosva yei? Mhosva yacho ndeyekuti sei mukadzi uyu aisangana nemurume wangu inini ndiripo. Uri kutaura kuti ndikuda urume hwangu kandozvotaura. Uri kuda chii? Ndo zvatuda unzwa izvozvo. Imi vanhu munoseka kaini handiseke zvangu. Ndo zvanditaura. Muudze tiudzishedze mukadzi wake. Taura. Aiwa taura kunoti taura ndakamirira. Ungochitaura zvisizvo kaatadza kutaura. Aiwa ngaataure kaka. Ungochimunyepedza. Mukadzi wacho ngauye andipe urume wacho. Uda chii? Taura ndikutaura kuti uda chii kumukadzi yeye? Mukadzi yeye ndikuda mombe 5. Pachii? Kudanana kwavaiita. Uda urume hwako. Taura kuti ndikuda urume hwangu hwomurume wangu ndozvitaura. Ndikuda urume hwangu hwomurume wangu. Ndo hwauri kuda. Akahwisa ungano ukahupima noticeable. Chimuudza murume wako kuti urume hwangu hwakaendesa uye ndikuhuda kumukadzi uyu. Muudze. Taurisa ndinda kunzwa. Taura. Ndikuda urume hwangu hwakaendesa kumukadzi wangu. Chokwadi chiripo ndechekuti mukadzi handabvira ndarara naye. Tangodanana naye zve. Saka chimuudza kuti uda kubhadharwa sei? Muudze. Saka chimuudza kuti unobhadharwa sei ini ndisina kubvisa urume wangu. Muudze mukadzi wako. Nyaya ndikuti uchatodonga kutobhadhara kudanana kwandikuita kudanana kwandakaita nemukadzi nemafoni netsamba. Kwete kuti urume handabvira ndaisa kwaari. Pindura zvaari kutaura. Ngoti inini handizivawo mameseji acho mai ekuti vanhu vaionana zveshuwa.
taura taura aitotaridza zvikuona nazvo zvikutoburitsana kwamba vachienda kwavainosangana kuti ngatisangane panzvimbo yedu ndatungamira achitaura uyu mameseji iwayo mukadzi wangu ada kuti abhadharwe ari right ndanga ichida kubvunza iye murume wacho chikomba kuti naiwe mukadzi wako shuwa anokodzera yekubhadharwa pamberi pamambo handitika nokuti uyu akakanganisa akatora murume womuriti iwe uda kuti uyu abhadharwe chii chinokugutsira kuti ashuwa abhadharwa akatadzirwa uda kuti abhadharwe chii iye ndiakuzva chauda kubhadhara ani mukadzi aiwe mbomuchajirawo kwamudzimai wako kuti afaranuke kozi ndiwo kwamutsotsa kai zvitora zvinhu zvakachajirawo kuti aiwe ukabhadharawo ichi nechichi mudzimai unofaranuka kozi ndiwo kwamutsotsa ndizvotoda kuchibva pamwoyo wake ndingakwanisa kupindura pamberi nakuita dareko ndiwati adzimai wangu wada kubhadharwa Alright, tingaswere kwakudhibheta chiro kwatakaita. Nyaya tinoda kutaura ndeyekuti mutemo zvaunoreva zvakutaura mukadzi wako zvakanaka, but amutaurira ndiwe. Tichashedza mukadzi wacho apindure munzeve, wasvinzwa? Asi nyaya iripo ndeyekuti iwe zvaukanzi bhadhara. Kubata kana kusabata takazviwana zvinokodzera kuti waitaura nemameseji nomukadzi asi wako. Imhosva ndikukachadya zvako. Uri kubhadhara rini? Okay. Right. Pamusoro baba havasumbotaura chokwadi chavo, ndofunga kwati kugara, ndikapedza kutaura ndofunga vangapindure nyaya yacho. Kwatiri kugara kuti vatambire panogona kupera 2-3 months pamopiwa $50. Saka ini ndaberekera nawo baba avo vana 5. Saka ameni kuti maigona kuvaswededzawo here kumberi pamazuva ekubhadhara yacho kuitira ndiwanewo mari yevana vechikoro. Zvaitika apa vana vaya vakaplana. Kuplana kwavaita manje. Mukadzi anotaura zvinonzwika panochi. Murume itsotsi. But zvisinei kana munhu akafa pasina fuko anorega kuigwa here. Fuko runotowanika musi upi? Yo. Uda kutaura kuti kudi? Zvamutaura shefu zvemuti vauya vakaronga. Kutambira kwavo kwese ndikuziva because ndo munoshanda mudzimai wangu. Saka vakatongobva papei izvozvi. Uyu itsotsi uyu. Nanhasi achine linki, achine communication yaari kuita nomudzimai wangu. Because pavangopinda message ndikatosendera mudzimai ari kutiza nefoni. Vachine communication iye vachiri kutoita. Uchaona kwatinosvitsana naye uyu. Ticharamba takadzoka muno naye uyu shefu. Kana namba dzakandisina uyu. Dzako chaidzo anga akadhirita zita 1 but nanhasi dzinotongooneka ndichitoona kuti inopera na 0.4 ndingwenya uyu. Missed calls ndingwenya uyu. Vachine link yavari kuita shefu tichagara takamudzoka muno naye uyu itsotsi iri. Kwete mambo. Alright mbosumukako chienda kuumba kwako tizokushedza rimwe zuva. Sumukako nadzimai mwe. Ndinodawo mari yangu yedare afonerwa kuti yedare ngaiwe. No, iwe chienda yenyu muri tu. Iwe gara. Nasoma. Tsvagai kuti tsvaga ukonifima kuti kumba kwake kunowanika chine zviriko zvinoita kuti zvikonze zvigone kuenda. Ito nyaya mabasi tuoku.